Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Hey, nezuro ndakaverenga imwe nyaya iyi yakauya as an email kuchannel yedu yeAfrican Confessions. So my bishop ava ivo vainge vachindiudza nyaya dzose idzo dzakaitika pakati pavo nemurume wavo. So ivo vakabva vati nyaya dzacho dzakawandisisa but kuramba muchingodzitaura apa ndava kutongotaura nerurimi rwaamai nekuti kuchirungu uko vakabva vati zvinonetsa nekuti unozoitwa hanzi shadow banning zvekuti masubscriber ako unenge uchingoposta but ivo vasingakwanisi kuona mapost ako kana ukaramba wongotaura nenyaya idzodzo. Hey, pakaipa. Saka after this confession ndichazva ndazotanga kuverengawo narration ye-email iyoyo yavakatitumidzira. So message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukomana Ashi, nyaya yangu yakamira sekudai. So ndiri mudzimai ane makore 37 ekuberekwa. So zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakati ndaroorwa nemurume wangu ndakubva ndazofind out kuti hama dzemurume dzainge dzisingatombondidi zvachose. Kana ndikati hama dzemurume dzaisandida, aiwa ndine ndichitange munhu ari kutongotaurawo zveexaggeration. Pane pamwe pekuti unopinda mumarriage vanhu vobva vatokubudira pachena kuti iwewe hatikudi. And worst of all, ivo vanatete vangu, munhu wavainge vachida kuti ange achizova iye ndiye aifanira akaroorwa nemurume wangu, ainge ari munhu wepedosa zvekuti it was an everyday thing kuti vaitoti makuseni paya kana tamuka iye vobva vamudana obva auya then obva atotanga kutobatsirana neni mabasa epamusha. But murume wangu ainge akandiudza kudhara nezvake musikana uyu, akanditi vainge vakambodanana a very long time ago but akabva azofind out kuti uyu musikana uyu ainge akachuziwa navamwene zvekare nemasisters emurume wangu, hanzi aita zvekudanana nematicha. So ndozvaainge akaramba izvozvo but vabereki vacho vaingomuda musikana uyu irregardless. So zvadaro mukoma ndakashungurudzwa, munoziva ndakashungurudzwa pakusvika pakuti munin'ina wangu akachema pane imwe nguva paakauya ndokubva aona kuti pamba apa ndainge ndisina kugara zvakanaka apa kuonda. Even though murume aizama nepose paaigona napo kuti ange achiprovidawo something for me but stress ndiyo yainge ichindiwonza. Worst of all, ndakabva ndazoita mistake yekuti ndaiti ndikabatira pamuviri paya pobva pangoregedza, ndikabatira pamuviri paya pobva pangoregedza. Saka ndakabva ndangotanga kungova munhu akashoreka. So asi Mwari zvavo vakazonditendedzawo kuti ndinge ndichizokwanisa kubatawo vana vangu navo. Zvadaro mukoma murume wangu akabva azowana a big break kubasa kwavo nekuti pane vamwe supervisor avo vakazongokaruka vashaika. Supervisor ava vakafa neaccident then murume wangu ndokubva atopromotwa out of nowhere, ndiye ainge atova a supervising manager. Murume akangofona ndokubva atoti kuno zvaita muri kufanira kuti munge muchiuya kuno, ini kuti ndinge ndichiuya kuzokutorai hazvigoneki because basa racho rakawandisa plus pane zvimwe zvaainge achiri kutrainwa patsva. Then ndakati ndazosvika muHarare ndokubva ndafind out kuti murume ainge akatopiwa a company house zvekare necompany car. Upenyu hwakangochinja overnight. Ndiniwo ndainge ndava kutokwanisawo kutoita musikana wangu webasa yet ndainge ndimboriwo munhu ainge akangosvoreka. Ndakabva ndati Mwari ngaakudzwe. Ndokubva ndazotorana nedzimwewo hama dzangu shoma idzo dzandaipota ndichichengeta pamba. So iye murume ndakabva ndazoona sekunge ndainge ndamunyanyira because pamba painge pasitomborina kana any relative of his. Saka amai vangu zvekare nekusaiti vakabva vati zvauri kuita izvi hazviite, dai wangotsvakawo hama yake one kuitira kuti mwoyo wake
usazorwadziwa achingoona pamba pakazara hama dzako pasinawo hama yake. Saka pane chimwe chitete changu, chitete ichi ndo chilast born chemumhuri umo munozvarwa murume wangu. Ndakabva ndazoenda ndikanochitora chitete chiya ndikabva ndazotanga kugara nacho. Pandakatanga kugara nacho chitete changu ichi chainge chiri muform 1, takatoita chikutotransfesa musecond time, ndokubva tachitora chichibva kumusha chikabva chauya ndokubva tazotanga kugara nacho muHarare mukoma. Saka chitete ichi ndo chaiwanzo kundiitira utsinye icho, sezvo chainge chiri chidiki chaiti paya kana ndikasiwa nacho kana chikaita musikahwa wachinenge chaita, then chaibva chazoti inini ndini ndainge ndaita kuti icho chinge chichizoita musikahwa. Zvachakazoya pamba pangu ndakabva ndati iko zvino zvimanje tichanyatsokuonana because pano panorira ini, pano panoti ndini. Saka ndichinochishungurudza chitete changu ichi, ndaichishungurudza zvainge zviine staira mukati zvekuti ichowo chainge chisingatombonzwisisi kuti panapa zvandiri kuita ndiri kutoitiswa. Ndaichipfuurira kuti chinge chichidanana nezvevakomana zvainge zvichishanda semagarden boy muarea imomo. Chakabva chatanga kurara nevakomana vakawanda wanda. Ndikabva ndaona kuti ichi chitete ichi chinoda zviro, ndikabva ndachipfuurira even more kuti chinge chichitodanana nevarume vevanhu. Chakasvika pakutobatwa edzi mukoma ndigere nacho chitete changu ichi, but still bitterness yaiya. Ndo zvakashatira bitterness mukoma, kuti ukaramba wakachengeta bitterness unosvika kana pakutokuvadzisa munhu uchingozviudza kuti munhu uyu haasati ati nyo, ndikuda kunyatsoti azoti kuti nyo ndikoti ndimuregerere. Saka zvakangoramba zviri mandiri. Pane umwe musi apo inini nemunun'una wangu tainge takagara zvedu pasi tichitongokurukura nyaya, then zita ravatete rakabva razongopinda mudariro. Saka tichinotaura kudaro tainge tichitoseka zvedu, tichitongovaseka kuti vatete ava zvavanoita so vanoita kunge imbwa yakadhaura. So mumhuri mavo vatete vangu ava kune vamwe vatete vaifanira kuti vange vachizoroorwa. Saka tichinotaura saka ndakati ndati vatete vangu ava vanoita sekunge imbwa yadhaura. Then iye muning'ina wangu akabva ati sisi nyaya yamuri kutaura iyoyo, ndokubva taura zita revamwewo vainge vachingoita zvechivanhu but vaingomixa vaisanzwisisa kuti ndeve chechi here kana kuti ndeve chivanhu. Saka muning'ina wangu uyu akabva ati kwandiri, hanzi sisi munoona vaya madzibaba name Eden, ivo vanogona kugadzira munhu zvekuti munhu anobva atoita sekunge adhaura. Iye muning'ina wangu akabva ati ainge akatomboendako ndokubva atonzwa nyaya iyi ichitotaurwa. Saka hanzi madzibaba ava as long as uine mari vaikwanisa kukugadzirira mishonga yacho iyoyo kuti zvinhu zvako zvinge zvichizokufambira zvakanaka. Saka takabva tatorana inini nemuning'ina wangu ende ndikabva ndazoenda kuya. Ndakati ndaendeswa kuya nemuning'ina wangu ndikabva ndazoudzwa kuti painge pachidiwa mari, yainge iri mari refu mukoma. Then ndakabva ndazounganidza mari iya ndokubva ndazodzokera. This time around ndakadzokera ndiri ndoga. Apa ndainge ndanzi ndinge ndichitsvaka chipfeko chake chainge chakasviba. Saka ndakabva ndahwandisa chipfeko chake, ndakachihwandisa kwenguva refu. Pose apo pandainge ndichiunganidza mari chipfeko chiya ndainge ndakangochihwandisa, akachitsvaka mwana wevanhu chipfeko ichi ndokubva achishaya. Ndakangoti makonzo neniwo. Pane umwe musi wandakabva ndazodambura chipfeko changu chemukati ndikabva ndazongochisiya pachena zvekuti iye paakazosangana nacho ndokubva atondidana akati nhai mai guru huyai muone, ndokubva azondirakidza chipfeko changu icho chandainge ndabvarura ndichiita sekunge chainge chakarumwa negonzo. Saka iye akabva angofungidzirawo kuti nayewo chipfeko chake chainge chakatorwa negonzo. Mukoma ndakabva ndazoti mari yangu yakwana ndokubva ndazoenda nemari zvekare nechipfeko chake chiya. Saka madzibaba vaya ivo zvavaiita amene kuti vaikwanisa kumatora sei mafuta acho apo kana kuri kunzi panenge paine imbwa inenge yadhaura, vaienda vobva vanotora mafuta. Saka vakabva vazomixa minamato iya vachiimixa nechipfeko chiya icho chainge chakasviba chainge chiri chavatete vangu. Vakabva vazoti ndikuda kuti munge muchienda kunochidzosera but musachiwacha, ivo ndivo vanofanira kuti vange vachizochiwacha. Ndikati zvino ko kana kuri kunzi ndikazodzokera nacho ivo vobva vazotadza
kuchipfeka nekuda kwekuti chatora nguva yakareba vasina kana kumbogara vakachiwana. Zvimwe kuda vanokwanisa kuzongochisema vobva vachirasa. Madzibaba vaya vakabva vati aiwa, ndichakupai munamato uyu munofanira kuti munge muchizopinda muimba iyo yavanoshandisa seimba yavo yavanorarira, then munofanira kuti munge muchizongodonhedza munamato uyu. Ndakabva ndazopiwa nhombo dzangu, ndakubva ndazotaimira umwe musi apo pavainge vakafarisa, ndikabva ndazotanga kutaura navo tichiita nyaya tirimo muspare bedroom mavo. Musi wacho iwoyo mwana wangu musikana ndakabva ndamuchinja ndikati ainge achienda kunorara nevamwe vana vangu vakomana, ndichiitira kuti zvinhu izvi zvandainge ndichida kuita zvisazomuafekta mwana wangu uyu mukukura kwake. Ndakatora nhombo dziya mukoma. Mushure mekunge ndatora nhombo dziya ndokubva ndazongokanda ivo vatete vasingaoni, ndakadzikandira pasi pemubhedha. Ndakati ndava kubuda then ndikabva ndazongodonhedza chipfeko chiya chavatete, ndakangochidonhedza kumakumbo kwemubhedha. Ivo havana kana kumbogara vakaona anything nguva yose yandainge ndigere navo. Icho chipfeko chavo ndainge ndakangochiisa muhomwe yejaketi. Ndakabva ndazoenda zvangu kunorara. Mangwana makuseni ndakazongonzwa ivo vatete vava kundidana vakabva vati maiguru uyai muone. Ndokubva vandiratidza chipfeko chavo chiya. Ndikati matoita lucky. Fungai kuti changu chakazobuda chakaita sei, chakadyiwa. Ndikati zvino muchaita sei? Zvikanzi maiguru ini ndiri kuzeza kuti chipfeko ichi ndikaramba ndichingochipfeka chakaita nguva yakareba kudai ndisingazivi kuti chainge chiripi. Ndikati chingopfekai maiguru, handiti makonzo. Ndikabva ndangoti chingopfekai vatete, handiti makonzo akatora bhurugwa renyu, zvimwe kuda munofungidzira kuti ndisuzve tinokuroyai. Saka ivo vatete mukunoda kunondipuruvha kuti vainge vasingandifungidziri kuti inini ndingavaroya, vakabva vazotora chipfeko chiya ndokubva vazochiwacha zvavo, vakabva vazotanga kuchishandisa. Kubva musi iwoyo kana vatete vangu taiti vainge vakamboita zvechihure, mukoma vakaita chimwe chihure chekuti chaisemesa. Vatete vangu vakasvika pakuhura nemuzukuru wangu. One day ndakangokaruka ndatanga kunzwa imwe movement zvekare nemamwe masounds ainge achibuda muspare room mavatete. Ndakabva ndazoenda and door rainge risitomborina kukiwa, ndikabva ndavhura. Ivo vanhu ava vaifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakarara. Ndakati ndapinda muspare bedroom muya ndikaona vatete havo vainge vakarara pasi, then muzukuru ari pamusoro. Vatete vakazongosvika pakubva pamba pangu nekuda kwekuti vainge vava kunyara. Kana riri lucky here, lucky revarume, vatete vangu vanaro lucky revarume. Vanokwanisa kutoti vachibuda mumarriage vopinda mune imwe marriage. Varimo mumarriage imomo vanotokwanisa kutokufonera vachitokuudza kuti maiguru handizivi kuti ndoita sei, ndoita move on here because nezuro takanetsana. Apa mukunonetsana kwandakaita nemukuwasha wenyu pane umwe munhu ari kutondipa pressure izvezvizvi, saka handizivi kuti ndodii. Vatete vangu ava vakamboenda kuSouth Africa mukoma. Vakati vaenda kuSouth Africa vakambonoti izvo shasha yainge yava kutojaivha zvayo mubhawa. Vakazoti vorwara, ndipo patakabva tazongoona umwe munhu watainge tisingazivi ava kungotifonera. Akafonera murume wangu akabva azviintroducer. Lack of respect yacho yezvivanhu zvacho zvavanodanana nazvo ivo vatete vangu. Ndokubva azviintroducer akabva ati tsano, ndini ndainge ndigere nehama yenyu kuno, saka hama yenyu yava kurwara, handichazivi kuti ndoita sei nayo. Vatete vangu panguva yacho iyoyo vainge vari pacritical condition. Taiti kana ndikataura nawo zviya paWhatsApp, iye murume wacho paanenge ari pavisitation, ivo pavainge vachiri muchipatara, ndaiti vapei foni vamboita audio. Saka ndaiwanzo kuti saka vatete sadza muri kudya here, vainge vasingagoni kuti sadza panguva yacho iyoyo. Wainzwa shasha zvino yava kuti tata. Ndaibva ndakuvara nekuseka zvangu mukomanashe. But with time moyo wangu wakabva wazotanga kurwadza nekuda kwekuti ndainge ndahila, because ndakabva ndazoenda through a counseling process kuchurch uko kwandainge ndava kupinda. Sina zvangu godo navo vatete vangu ava, kunyange pavanouya kumba like ipapo pavakarwara vaiti kana vauya kumba vachirwara kudaro ndaitovapepa savatete vangu, even though vakambondiitira utsinye ndichangobvawo mukupinda mumarriage. But mukoma, I don't know kuti zvinhu izvi zvakaitwa pana vatete vangu
zvinhu zvekuti vachazonopinda muguva zvinhu izvi zvichingova affecta here, because vatete vangu speed yavo vanofamba 340 speed chaiyo. Havabvi muvarume vatete vangu ende havagutsikani zvachose. Havana murume wavanoti uyu handidi. Kunyangwe chimunhu chaunenge uchitoona kutoti chimunhu ichi chizungairwa chaicho, chakadzungaira, unotoona vatete vachitokudza kutoti murume wangu uyu ndinomuda, haana hake mari ende anogara achingondiudza kuti dai ndanga ndine mari switi kana kukuroora ndaikuroora. Ndinongovatarisa ndobva ndangoti mama nhiya iwe, vatete vangu ava vanondidzwisa tsitsi mukoma. Ndinotoona kuti zvinhu zvandakavaitira ndakavaitira utsinye, but I can't reverse this thing. Ende hazvitauriki mukoma, zvinhu zvekungoti ende hazvitauriki, zvinhu zvekuti zvinongozivikanwa neni nemunin'ina wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu, hanzi chitete changu komanaka vanhu vanobata-bata. Saka imbwa, hanzi imbwa inenge yadhauka, iya inenge ichitevererwa, hanzi pane mafuta anotorwa pairi imbwa iyoyo, then obva watogadzirwa. Just imagine kuti anenge ari mwana wako, utori nemahigh hopes ekuti mwana wangu achazoitawo white big wedding. Izvo mwana anenge akatogadzirwa zvekuti kana nguva yake yakwana hanzi azoita kudhaura, kuita kunge imbwa achingotevererwa, achiteverera vanhurume. Hey, guys, this is not fair. It is not fair at all. So vedare handina kukwanisa kuti ndinge ndichizoverenga email iyaya. So in the next episode ndiyo yandichatanga nayo confession iyoyo.